Mastreets social media manoswera nchiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa ndina nyaya ndoda kuti ndinge ndiri ndinosvitsa kwamuri mozoti zviri kuitika kuitira kuti musanyanyosara. Asi chekutanga kana wanga usati wasubscribe paSaint TV aiwa mukana uchiripo kuti usubscribe wotena on your notification bell kuitira kuti every time we upload a video you will be notified. Ndichitoti zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vangu vamwe vanobva vabhoikana sei uchititi vazukuru anditi unongondigamuchirawo sechanzvadzi chamai vako chidiki sezvakatoita vamwe pano vakatondigamuchira anditi aiwa ndinokutendai vazukuru vaUncle Saint anditi so nyaya yandauya nayo ndaungokuratidzai $1 million dress aiwa kana nichiti $1 million dress kana ndisi kureva kuti zvoni rakatenga 1 million hatina kuudzwa ndirikungozama kuti aiwa dress rakanakisa iri anditi zvekuti dai kwakuchinzi ndini ndiri kuritengesa especially uchiritengesera vanhu vanenge ana Pokello kutongotaura kuti $1 million anditi dress rakapfekwa nasisi Pokello nari aiwa ndofunga mwaziva sister aiwa sister vanopisa iva vaniti mona havasisiri mwana mudika vasama 2000 vanongoita vose seka baby but aiwa asisi Pokello vave uyu havo chimusikana abvezera nditi but chokwadi ndechoti musikana akanaka uya asisi vakanaka chingozvionerai dhirezi ravo chete kune vanhu vanochena zukuru anditi zuva zvinokufita ende musafunga kuti zvakafifita sesi Pokello newe richakufita ukanoritenga kaunoona mahora je aiwa ndo zvatangotiuya zokuratidzaiwo fashion dziri kupfekwawo nevana vamwe vazukuru usaomere kupfeka zvinhu zvakanaka pamuviri wako kana kamari kabatika chingotengawo hembe dzakanaka ungopfekawo muzukuru especially body inoshanda zvakasiyana kushanda chete as long uchiwana mari aiwa ndo zvatatiuya zongokuradzai dress riri kupisa rasisi Pokello mastreets esocial media kuitira kuti usazovhunduka ukaona ropfekwa mastreets from Uncle Saint the only Zim uncle pari zvinotichiti much love.